Yes. Ndonzi Mark Ngwazi. Sekutanga kwegore kudai. Vamwe vakaisa maplans avo avakaisa. Vanozopera gore ndofana kunge ndine chakati. Tine simba rekushanda. Asi zvinhu zvacho zvinoda Mwari. Saka ndo patiri kutaura isi tichiti musi wa 5 February first Super Sunday. Ukukai munhu wese ari kwaari ari kuona video. Kunyange ari kunze kwenyika kuna South Africa, kuna UK, kuna Botswana, Mozambique, Malawi. Ngatisangane pamadzibaba maGrazi paLusaka Highfields musi wa 5 February. Svondo yekutanga kwegore. Ini ndakadzidza zvangu kuti pazvinhu zvose zvinoitwa panyika panapa kusimbisa ringava basa. Ndakasarudza kunamata Mwari kuti handisani ndine chinonditeera uko kana zvinhu zvangu zvaita. Saka ndo zvinenge zvichiitika. Ini wacho ndinenge ndiripo musi wa 5 February paHighfields Lusaka kwamadzibaba maGrazi. Ngatisangane ikoko kunamata kwakanaka. Overly depend crew. I bet. Recipit course. Jehovah calling mine. Rugare. Amen. Chinhu chinondityisa pane zvakaitika nekuti ndaibva kumunda musi weSande ndosvika ndokumira apo ndobva ndadaidzwa. Ndizvozvo baba vachibvawo kumunda kwani kuti uyai tidii tinamate ruvaro rwaMwari. Haleluya. Ndakatumwa nababa ndikaoneswa vanhu vanga vachikungura kuti baba vavadi vasa. Ruvaro rwaMwari. Saka ndakavarambira ngati aiwa munofana kutowedzerawo mazuva. Hani vasenzwa here. Ndatenda baba. Ndichakupai chimbo futi. Imbo shandisai. Aiwa regai kupera simba yenyu mudaro. Ndimi matopfeka nguo iyi. Hani masunzu. Ndatenda. Haleluya. Apera power.